Mukristo mukatenzi akutuma neno wone munondo mumawoko enda sangana nemuyeti shinga mira segama utarise mandu iwa gamba utarise mandu iwa gamba mira segamba utarise mandu kana mungozi chenjera ngwarira usadzokere hakuna chishangu wakani wedima ungawakunde mira segamba utarise mandu iwa gamba utarise mandu iwa gamba mira segamba utarise mandu basara tenzi ziwirane simba ida udise urwe kumagumo paano kutuma enda kasika mira segamba utarise mandu iwa gamba utarise mandu iwa gamba mira segamba utarise mandu enda usachke senzi aripechko ano patsitsi nekukunyaradza rudo rwake sekarwizimu kwenga mira segamba utarise mandu enda usachke senzi aripechko ano patsitsi nekukunyaradza rudo rwake sekarwizimu kwenga mira segamba utarise mandu iwa gamba utarise mandu iwa gamba mira segamba utarise mandu iwa gamba utarise mandu iwa gamba mira segamba utarise mandu iwa gamba utarise mandu iwa gamba mira segamba utarise mandu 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 mira ndora kukwasa emose
muzita raJesu. Toda kutenda Mwari nemukana zvekare waatipa wekuramba tichidzidza shoko rake mukati meupenyu hwedu. Nhasi toda kutarisa shoko raMwari kubva kupisarema raDhavhidha. Pisarema raDhavhidha pachapter 24 kubva paverse 1 kusvikira paverse 4. Ndipo poga patichatarisa pisarema irori. Ipisarema rinondiitira zvakanaka. Bhuku ramapisarema rakanyorwa nevaimbi vakasiyana siyana. Asi muimbi akanyora dzimbo dzakawanda dzingasvika 70 ndiDhavidhi. Mumwe akanyora dzimbo dzakaiswa mubhuku ramapisarema ndiMozisi. Vamwe were the sons of Korah. Interestingly, the sons of Korah. You see, Mwari vatiitire zvakanaka. Patinenge tichitarisa bhuku remuimbi, ndafunga kuti tiende mubhuku revaimbi nepfungwa yei? Nepfungwa yaJames. James anotiye, pane vanofara here? Vanofara ngavaimbe rwiyo. Most of the times, when people are preaching, when people are telling us stories, maridzo dzedu dzakarerekera mukuchema, mukutambudzika, mukushaya. But kune umwe upenyu watiri kwahuri, upenyu hwerufaro. Tingaikundwa here kufara nevanhu venyika isu tiri vanhu vaMwari? Vanhu vaMwari vanofanira kunge vaine mufaro, nekuti shoko rinototiro, farai munashe. Ndinopamidzazve farai. But pa 24 hours dzezuva ukatresa upenyu hwemukristu, wakazara nematambudziko, wakazara nemisodzi, nekuti vanotenda mushoko raJove pa 14 rinotiro munhu akabarwa nemukadzi ane mazuva mashoma panyika, azere nekutambudzika. Unoona chi? Teerera context zvakanaka. Context inoburitsa kuti as long as you do not have a second birth, which is the birth in Christ, the spiritual birth, you are still in pain, you are still in problems. But when you have the second birth, which is the birth of the Spirit, kana wazvarwa nemweya, wakurarama mumweya, wakuita zvemweya, pane mafaro kana kuti mufaro unonzwa mukati. Kusaka David aizoimba nzwiyo nekuti Mwari vakanga vakadhiposita mufaro waidzatuka kubva mumwoyo. Saka ndichaverenga kubva mubhuku rakanzi NIV, pisarema raDhavhidha, New International Version. Handei pana Psalm 24 tigowana nguva yekudzidza shoko. The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. I want you to follow closely this singer. He blesses my soul. For he founded it upon the seas and established it upon waters. Who may ascend to the hill of the Lord? Who may ascend to the hill of the Lord? Who may stand at his holy place? Verse 4 says, he who has clean hands and a pure heart, who does not lift up his soul to an idol or swear by what is false. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, ndimi makatungamirira vanyori kunyora nzwiyo idzi, kunyora shoko renyu. Haridudzirike kana Mwari musipo. Zvakanaka kuti mudzirewo panguva ino, pakududzira Mweya Mutsvene adudzire,
pakunzwa mududzire mukati mehana dzevana venyu. Kana zvaitika izvi, mufaro wedu unozadziswa. Muzita raJesu tanamata. Amen. Inzwai vana vaMwari. Kazhinji patakashandisa pisa remairi kutora chipo, it is all right, because it is a reminder that the Lord owns everything. Now, I'm praying that God speaks to us in another dimension so that we understand this type of dimension. Iyo Mwari wanoda kuti tinzwe. The earth is the Lord's. Ndo chinhu chekutanga. Nyika ndeyaJehovha. Ndoda kudeclare neshoko raMwari kuti no one on earth is the owner of the earth. Nobody, no creature can say the earth is mine. Or let me come down to the levels of continents. Nobody in the world can declare that I own this continent or I own a country. Why? Because everything that we see mukati menyika ndeyaJehovha. Let it be known as we celebrate our being that God is the owner of the earth. I want to celebrate and give rhythm to this celebration. Nekuti nyika ide yakanga iri yevanhu vakomana taiona moto. Imagine ndiri muridzi wenyika. Ini ndandisingamirire kuti vanhu ngavarare nguva yavaida. Ndaienda ndonovaradzika panguva yandoda kuti varare. But Mwari wedu uyu muridzi wenyika uyu anotendera kuti urare panguva yaunoda kurara. Ufare panguva yaunoda kufara. Ndiri kuti kudi, oh, I love to celebrate with David. Why? Because the earth belongs to God. Hallelujah, somebody. Nekuti nyika iyi dei yakanga iri amai vako waivaziva zvavanoita kumba. Vanotaura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vanotaura zvimwe zvinogona kukuvhiringa. Vanotaura zvimwe zvinogona kukubatsira. But our God seems to be a distant God. Seems to be a God who is always quiet and who is letting us to do whatever we do. And he reminds us that the earth is mine. Brothers and sisters, let me remind you that the earth belongs to God. With whatever that's happening mukati menyika yacho, ndezvaMwari, ndiye muridzi. Vese rinotsimbizira to be very sure so that vanhu vazive nyika yese ndeyaJehovha. And everything in it, Rechona Arnott, nevese vageremo, the world and all who live in it, everything. There are times when we are so puffed up and God has blessed us and gives us some means of survival. And when we see other people, we think that they belong to us. When we are so blessed with many resources, and sometimes we forget and think that it is ours. Let me remind you in the spirit of celebration that God has just lended you these things so that you pioneer and forward his mission. Nekuti ndezvake zvese zvatakapiwa naMwari panyika, intent yaMwari kuvanhu ndekuti shoko rake risvike kuvanhu pamusoro pekingdom yake inogara nekusingaperi yaachaestablisha
panyika mushure mekunge auraya chitema. Saka usavarairwa. As we celebrate with David, usavarairwa. Ndezvamwari zvinhu izvi. Ndezvamwari. Basa rako nebasa rangu kana tazvinzwisa kuti ndezvamwari. Kubatsira vamwe vasina vawane Mwari. Vamwe vasina zvinhu vawane. We have to help somebody to cross from other end to the other end. Ndo basa redu. We are stewards. A steward is a manager. Ichokwadi kuti utori nematitle deeds emunda. Utori nemapepa emba. Ownership unayo yakanyorwa wakatoipiwa nehurumende yekwaunogara. But kana unoda kuziva kuti hazvisi zvako, mangwana unofuma wapasi peivhu 6 feet under. Muridzi wezvinhu afunga kutora zvinhu zvake. It's a reminder mukupemberera vanhu vaMwari. Let's celebrate life. Let's celebrate the earth. Let's celebrate what the Lord has given us in the spirit of understanding that we are stewards. Takabatiswa zvinhu kuti tishandise nenzira inodiwa naMwari. We are stewards. So David anoenderera mberi achitaura kuzosiyana kwatakaita. I want to call it stanza number 2. Qualifies why God says the earth or the world is mine. Verse 2 says, for he founded it upon the seas. Oh, these things now makes me to get excited. Ndo panenge pakunakidza rwiyo manja. Zvakanzi akaiteya mukati mamakungwa. Kana wabvunza Mwari kuti muri kuti nyika iyi ndenyu, ndiratidzai foundation pamakateya nheyo dzenyika. Zvakanzi naJesu auya panyika. Munhu akachenjera anovaka imba yake padombo, asi akapusa anovaka mujecha. Ziva kuti vanhu ava vanhu, asi mumwe haana kuchenjera, mumwe akachenjera. Chiregedza kuzvifananidza naMwari, nekuti Mwari haapinde muligi revanhu. Nekuti kana akuvaka nyika, iye haivake padombo kana pajecha. Paanogadzira nyika, anotora sando nehoko onozvirovera mumvura. Inzwai vanhu vaMwari. He is a God who is different. He is a God who is peculiar. Paakafaunda nyika, akaisa nheyo dzenyika mumvura. Rechona rinotiro mushure mekunge aisa nheyo dzenyika mumvura, akaisimbisa pamafloods. Mwari amuhwisisi. Kusaka pfungwa dzangu dzichizombomhanya neni kuNew Testament, ndonoona Jesu vadzidzi vamunjodzi mumvura vachida kunyura, iye Kristu ofamba pamusoro pemvura asingagabhe gabhe kana kudii. My mind tells me that he was explaining clearly that his Father owns the earth and he can walk on a sure foundation. Famba pamusoro pemvura kana uda kuona kuti unonyura. Famba. But Kristu akafamba. Akati kana vaine kutenda vanapita vanogona kufamba. So for Christ, the rock and the grounds that we walk in my thinking, to him, those are slippery grounds. But on the water is a solid foundation. Yeah, solid.
Saka zvinokommunicate saka zvinondibatsirei pastor? How does that communicate to me? As if Mwari ari kundivhairira. Ndiri kuti paupenyu hwatiri kurarama usanyanyokonsentrata nenyaya yedambudziko rakuwira, imbokonsentrata nekupemberera izvo Mwari anogona kuita. Tiri mumatambudziko, tiri kuda kuita sekunge tinonyura, but we found strength in a God who set the world on the waters. That's our foundation. That foundation is sure. Then I go to another stanza that puzzles or that baffles me. Yes. Muri kunyora sei rwiyo rwenyu? Sei muchisanganisa zvinhu? Ndada kuverenga verse 3 neverse 4. Usatya, tinobva tatopedza munhu waMwari. Iro vhangeri rinoda kuti munhu akati inzwei akaropafadzwa akapemberera, unorarama upenyu hwacho, odzoka onzwa futi, otaura naMwari zvichingodaro. Saka zviri kunzi kudii panapa? Zvobva zvanzi izvo neverse 3. Who may ascend the hill of the Lord? Yes. Who may stand in his holy place? What's happening to your mind, songwriter? What's your problem? Kungati kontinyeika nenyaya yefoundation zvakanzi tatowo kumakomo. Tatowo kumakomo. Ndomuona muchinda yeye anofarira makomo nemvura. Pa 46 paya anotaura kuti kunyangwe the Lord is our refuge in times of need. Mairangarira ka 46. Ichizonosvika kuna 2-3. Matambudziko acho anoabvisa aisa makomo aisa mvura. Saka tiri kuti isusu, what does it mean now to say, who may ascend the hill of the Lord? Who may stand in his holy place? Zviri kupinda papi. So, as I was doing a small research on this, David haingonyora zvinhu asina kusangana nezvinhu zvinenge zvamufadza, zvinenge zvamunetsa. So, it is Josephus who says that in the book Antiquities to the Jews, David had a hill where people would go and he would preside over their issues. Semutongi samambo. Saka vanhu vaikwira, people who would ascend to the hill of David. Kana vasvika apo, vaine mhaka dzavo, vaine maoko, verse 4 yati, he who has clean hands, vaine maoko avo asina kuchena, vasvika ipapapa, votanga kutongwa namambo. Mambo opa judgment, oti mune mhaka baba, nekuti zvamakaita izvi makatadza, mutongo wenyu wakamira wakadai. Saka zvinonzi aipiwa mhaka mutongo uya aizoti kuna mambo, excuse me my king, with all due respect, maoko angu akasviba, kutadza ndakatadza, asi imi mambo imimi, we know your issues, especially after the incident of Bathsheba. Mukauraisa Uria, mukaita upombwe naye Bathsheba. Nasi monditonga kuti maoko angu akasviba. Saka munhu aiwana satisfaction muchivi chamambo ari kutonga. Saka munhu aigona kukwidza gomo raDavid, omira odzika achiti mutongo mandipa hangu, but mazvizivawo kuti nemi mune nyaya. So David zvaimutsimbira, kunyange aiziva hake kuti Mwari vakamuregerera.
Saka unonyora manje aine pfungwa idzi mupfungwa dzake. Anoti inzwaika vakateerera vhangeri, kukwira gomo makwira pandiri, ende zvamakwira pagomo rangu magona kumira pagomo rangu nekuti ini ndine mhaka dzangu. But I have a question for you today. Zvamagona kumira nekuti ini ndine mhaka. Who, oh by the way, who is the question, may ascend to the hill of the Lord? Ndiani uchamira pagomo raMwari? Amuiwisisi. Regai ndidzoke ndiuye pedyo. Ndiri kutaura nevanhu vanokuziva, vanoziva zvivi zvavo, vanoziva zvivi zvako. When you try to reprove them, vanogona kumira pagomo rako vanoti munotiudzeiko imi, ndimi ana nhingi makaita zvakati nezvakati nezvakati. Vanogona kumira pagomo rako. But will they stand on the hill of the Lord? Vakomana vanhu vanomira patumakomo twautete. Vanoti Utete, what can you talk about? We know you, we know your issues. Vanogona kutaura mhaka dzangu, ndobva ndasvava nekuti ndiri munhu akatadzira Mwari, ndosvava saDhavhidha. But the same question is posed here. Pagomo rangu magona kumira. Ndiani anogona kumira pagomo raJehova? Who may stand on the mount of the Lord, on his holy hill? You see, vanhu vaMwari, vanhu ku Old Testament vakanga vaine system iyoyi yekutotongana, vakaburuka vakadzika nayo mumazuva aJesu. Ndobva vabata mukadzi ari paupombwe. John chapter 8 kai. Ndobva vamuzvuzvurudza. Ndobva vatoenda naye kuna Jesu. In other words, kunyangwe physically pasina gomo, vakakwira naye kugomo raJesu. Is someone following me here? Ndobva vaenda naye pana Jesu. Ndobva vati Jesu, tauya kuti mudhile nemunhu uyu, ane mhaka. Oh, I love the song. Ane mhaka yeiko? Tambate paupombwe. Mutemo wakati wakadai tunotora matombo tomutaka namabwe nekuti vanhu vezvivi pagomo raJesu ipapo. Saka vaiexpecta kuti Jesu achataura zvaanotaura obva ati vakadai urayai ndo vanhu vetsvina. Kristu anokotonoka pasi. Oh, anonyora pasi. I'm not very sure kuti wakanyore, but macommentaries akawanda anotaura zvakasiyana-siyana. But what I know in my head from the understanding of the scripture, when he was scribbling something down, it was visible in their heads and in their hearts that these was their issues. Mhaka dzenyu munadzo, asi munoda kutonga mumwe kuti kutongera rufu. Saka Bhaibheri rinotiro vakasiya matombo kubva kumukuru kusvika kumudiki. Kristu akabvunza mudzimai kuti vaendepi, zvikanzi izvo, handizivi. Kristu akati enda, asi usazotadzazve. Ndoda kukonkluda vanhu vaMwari negomo raJesu. Verse 4 yati iyo, vanogona kukwira pagomo raJehovha ndio vane maoko akachena, vane moyo yakachena, who does not lift up his souls to any idol or swear by what is false. Ndi David ari kutsanangura kuti pagomo raMwari panokwirwa nevanhu vanenge vakadini, vanenge vakarurama. Our master, our savior, our maker says to fulfill this issue. It doesn't matter zvawakaita kare, it doesn't matter zvivi zvawawanikwa uchiita, as long as you come to me with your sincere heart,
pagomo rangu ndinokuregerera. Kana ndakuregerera, enda asi usatadzazve. The mount of God is a mount of grace. It's a mount of mercy. Kwira pagomo raMwari nezvauinazvo nezvivi zvako, uya usatye kuuya kuna Mwari. Vanhu vakakupomera vanokupomera nekuti vajaira kumira pagomo raDhavhidhi. Kana taumira pagomo raMwari, pagomo raMwari pane ruregerero, pagomo raMwari pane ruponeso rwedu. Vanhu vaMwari, toda kunamata tichitenda negomo raMwari, the mount of God that we can ascend, the hill that we can boldly ascend to. Though our sins are like crimson, they shall be as snow, because our God is a God who forgives and forgets. But from the original stanza, Bible rikutiro, He is the owner of everything. Chinzwaka tichi conclude. He is the owner of everything. Even the devil himself is owned by God. The breath of life that he has, it comes from God. If God wants to terminate the breath of life in the devil and his angels right away, they die. So when God says, and everything in it, though there are some mischievous children of mine, zvese ndezvangu, so I know what to do with them. The message of the song is clear. Come boldly to the mount of God. He will forgive you and cleanse you from all unrighteousness. Why? Because he is the owner of the earth and everything in it. God even owned the sins of men. That's why he died on the cross. Amraundinzwa. Pamuchinjiko, Jesu akatakura zvivi zvevanhu vese. Why? Because he's saying everything in it is mine. Azvitakura in a way to redeem the world. So he's inviting each and every one of us, with our sins, with our issues, come to the mount of God. God will attend and heal our ones. Marakomborerei, marakuitirei zvakanaka. Toda kunamata. Vari kuti Mwari ndibatsirei ndigone kuuya boldly kugomo renyu dzvene. Despite zvakaipa, vanhu vakataura, kuchechi kunotaurwa, mumastreets munotaurwa, pamusoro pezvivi zvako zvakasiyana siyana, but Mwari vari kutiko, come to the mount of Christ. That mount which is the mount of Calvary, where God can cleanse all unrighteousness. Let us pray. Father, we thank you for the mount of Calvary, where Christ died for us, where Christ said, forgive them, for they do not know what they do. Thank you for being the owner of the world. Nekuti yakanga iri kwa Utete, vandisingafarirani nawo vakanga vasingaponeseke, but tinotenda nekuti nyika iyi ndeyenyu, nevese varimo, nezvese zvirimo, nevatadzi varimo ndevenyu. Munoda kuvabvisa pautadzi. Munoti ngavauye vakadaro mugovachenesa. Serairo yamunopa mukadzi uya kuti enda asi usazotadzazve. Tinotenda nemhemberero yemapisarema. Pisarema iri rinotitira zvakanaka. Pakuti pamakomo evanhu tinogona kumira, asi pagomo renyu tingamira here. Tinotenda nenyasha dzinogona kutimisa kuti tiponeseke. Leno mungatitirawo zvakanaka. Mutitungamirire tirarame upenyu hunokufadzai. Muzita raJesu tanamata. Amen. Marakomborerei, marakuitirei zvakanaka. Thank you. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, ponesi munyaradzi mumatambudziko. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe ama inopinda imi, muri chishangu changu muupenyu wese. Chema, Jesu mnunuri
shamwari yeidi dino muda kupinda vanu vese pasi Jesu mnunuri wangu muririo wangu andina imwe ama inopinda imi muriru faro wangu mupasire dima dofarane mikwazo mudangaro renyu Jesu mnunuri wangu muririo wangu andina imwe ama inopinda imi Jesu mnunuri wangu muririo wangu andina imwe ama inopinda imi Jesu mnunuri